Shumba yavagarwe naunto imbira yandakabata yakagadzirwa navamandaza inyamaropa asi iri little pitch yayo iri little higher than yako yaunoshandisa, saka it doesn't matter. Iwe unongoridzawo zvandiri kukudzidzisa pambira yako kana mamusasa ende inobuda chipembere. Now chipembere ina handisati ndanyatsowana anogona kunditsanangurira sei rumbo ruchinzi chipembere. Mwana kuti rumbo rwekuvhima, chipembere mhuka huru musango, kana chipembere chagumbuka, chipembere chachikamukonde. There are all sorts of things, but sekuru gora pavakairekodha ndiyo same song yavakarekodha iri Mbavarira. Mbavarira song yengoma. Mbavarira inobva pana kuvavarira, ende wawa unovava ndo unonzi Mbavarira, unenge uchivava asi munhu uchivavarira ndo panoimbwa zvichinzi Mbavarira inoda wakashinga. But anyway, kungokupawo context. Now the phrases dzachipembere pane 4, ende tikatanga nekuleft kunoku kwinonzi that's 1, and then yechi2 inoti 2, and then 3, 4. Now saka inetsi saka ndoda kudzidzisa kuti pabva pangoita sweet one time. Now kuno kunoridza uchibva kuna 7 kunoku, saka inoridzwa ichidai. This is the first half of the first phrase, ndo second half yacho. Saka again and then the second phrase again, and then the third phrase again, and then the last phrase. Again. Saka ipapa ndo panoridzwa nachikona mombe. Vanhu vanointerpreta chipembere differently. Chikona mombe vanoti haidi kunyanya kuzadzwa mabhesi nezvakawanda wanda. Inofanira kungorohwa zvayo ichienda. Saka ukaridza ipapa ndo panobva pangonhonga netete, but pane paunozodzikisa netete paunodziisa muneutral. First phrase inenge yakubva napa. That's the first phrase, and then
saka inozowedzereka but pandakupai papapa ndo panoridzwa nachikona mombe. And what I will do is I will send you a recording yepavakaridza ubva wangonzwa kuti chinge chatobata nachipembere. And then in terms of singing, kana uchitanga kuimba unotsvaga pakaimbwa namukanya marehwa ndo song yacho iyoyi marehwa. And then the other lyrics dzandinogona kukutumira kungoti muwanewo pekutangira chibwa mborwisana nayo chipembere, and then tozokuratidza kuti inenge yabuda muna Bangiza sei, but for now kuti ungowanawo zvekumbofa nomanya nazvo ndipapo togumira pano.